Mwana uyu wakaenda kunodanana nenjuzu. Okay. Adanana nenjuzu anofarwa kuwa kusipa kusiyana kwawo kuda kurambana nenjuzu iyi pakawa paine dambu. Saka nokuda kwekudaro njuzu iyi yakasvikire pakuende komupa urwere. Otherwise haibudi. Okay. Ichayo inoita zvinhu zviri secret. Alright. Semaitire vakaita vari vairi vakanodanana. Saka zvinenge zvichidikanapo ngaende ari ega semunhu ari kunotaimira musikana wake. Yo. Okumbirira. Akumbirira. Njuzu iya yobuda. Yotaura naye. Yamuzvirapa. Okay. Izvi zvenjuzu izvi zvinoda kuti atodzoka kumvura. Adzoka kumvura unokumbirira kumvura. Njuzu iya yoenda komuna njuzu iyoyo orapwa. Akaenda nemunhu asingazivi anenge akutonowedzera zvehasha kunjuzu. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kane muone. Right, muri yeZimbabwe makadini kusangana zvepatiri kuita zuva ranhasi pano paUtindi TV. Ndasangana naHeadman Chigodora. In fact ndavatsvaga ndikati aiwa nyaya iri kumberengwa yamataga yakuda vakuru vakamboita zvematare kwenguva yakareba. Timbonzwawo kuti zviri kuitika pana mataga izvi nesu zvativhundutsa kuti chii chakadaro ichocho. So nhasi ndauya naHeadman Chigodora pamusoro penyaya yamataga, uya wekudyiwa musana wese, musana kusara mbabvu dzava panze. Headman makadini? Iripo makasimba leo. Tinofara edu. Rinane. Tasangana zvenhasi. Aiwa tasangana. Nhasi pane nyaya inosuwisa. Nyaya yacho haifadzi. Inorwadza, ndofunga makasangana nayo. Nyaya yemukomana wekumberengwa uyo akudanana nemunhu aita zvemanjuzu akazozviona mumashure kuti anga ari mukadzi wemunhu. Ichokwadi yeuta. Nyaya ndakasangana nayo yakandipa kubatikana, inosuwisa. Haina kumira zvakanaka baeuta. Inorwadza. Munhu anotoda kutobatsirwa. Anditi? Anoda kutobatsirwa zvichokwadi. Chaakundinetsa ndine zvinhu zviri kundinetsa. Number 1, paakaona murume wacho akazama kuda kuapologize achida kuzama kuti pamwe ndingaripira murume muridzi wemukadzi. But murume uyo akati no don't achitoratidza kumufarira. Usanetseka ako aiwa no usari hauna zvawaiziva. Chinhu 1 chiri kundishupa. Munhu ane mudzimai wararwa naye, wagarwa naye. Anditi? Chechipiri chiri kundinetsa ndechekuti murume uyu nemukadzi uyu havachawanikwi. Mukadzi uyu akarara naye nemurume wacho vanhu havachawanikwi. Zvinhu zvaakundishupa. So apa ndiri kungotaura kutoti ndikupei mukana wekuti mumbotsanangurawo muzire wenyu, although muchazopindura zvandabvunza izvi. Asi toda kumbokusiyirai mukana Headman kuti panguva yamaita zvematare nenguva yamafamba muchiita basa iri, makambosangana nenyaya dzakadai here kana kuti dzakanga kude kudaro, uye makazvigadzirisa sei, uye chingambova chii chiri kuitika pamukomana uyu? Ichokwadi ichocho Elda chamuri kutaura. Takambosangana nadzo nyaya dzakaita saidzodzi. Nyaya dzinenge dzakaita seidzi dzinyaya dzinonetsa. Alright. Ukashayiwa anokubatsira panyaya dzinenge dzakaita seidzi, ichokwadi munhu anosvikire pakuenda kunofa. Chinoitika ndechekuti zviri pairi zviri patatu. Uyu munhu uyu ndichiona vhidhiyo rake, munhu akadanana naye aita zvemanjuzuko. Saka zvichienda korewa koti 1, handizivi chokwadi chake chiri paari, ende ndo chinoita kuti apone. Chinoitika ngechekuti 1, anokwanisa kuwa ari munhu akaenda kuno approacha chiremba achida kurombeswa. Okay. Iye mukomana. Iye mukomana. Okay. Approacha chiremba achida kurombeswa.
anenge akaenda kunopiwa mushonga unoita kuti unge uchimudya mwiri wake. Kuwa achiita mari, kuwa asingaiti mari, anenge atopiwa mushonga iwoyo unokwanisa kumupedza mwiri iwoyo kusvikira pakufa. Okay. Kechipiri, anokwanisika kunge ari munhu akaenda kunoona munhu akanga ari kuita zvinhu zvake pamusoro penyaya dzakaita sedzeurombwa. Zvinokwanisika zvekuti zvinge zvinosvikirazve pakumupa dambudziko rourwere hunenge hwakadaro. Kureva kuti akandoona zvinhu zvaaisafana kuona, zvaanga asingafanirwi kuti angachiona, zvaiitwa nemukadzi uyu. zvaitwa nemukadzi uyu. Nokuti iye anoti ndakamboenda kumvura nemukadzi uyu, ndikabvako hana yangu yakurova, andina kuzoda kudzokazve. Zvandakaona ikoko zvakandivhundutsa, mukadzi achipinda mumvura achinyangarika. Yes. Ipapapo zviri clear kuti mukomana uyu wakaenda kunodanana nenjuzu. Okay. Adanana nenjuzu, anofarwa kuwa pakusiyana kwawo kuda kurambana nenjuzu iyi pakawa paine dambudziko rakaenda kunobuda. Okay. Isu tinoziva njuzu dzechikadzi dzine system yekuti dzinotora varume haazodzoki. Alright. Asi iyi yakanga ichida kumushandisa ari kunze. Okay. Saka nokuda kwekudaro njuzu iyi yakasvikire pakuenda komupa urwere. Zvichiende korova kuti ungafamba papi nepapi hapana dambudziko rinoenda kopera paari. Chinotoita paari kuti dambudziko rake ripere ngechekuti ngaadzoke zvekumvura ikoko, oedza kukumbirira. Akumbirira njuzu iya inogona kubuda, okumbira kwairi, orapwa nenjuzu iyoyo. Okay. Chirwere ichochi kunyange madoctors, yes, madoctors anobata chirwere kuchirungu. Nokuti vakatoti kwanzi taona henia. Vanochibata kuchirungu, asi chiri chirwere chechivanhu. Okay. Semataurire ndakamboita paya ndichitaura maererano nenyaya dzezvenhutu. Ndichiti nhutu dziri pairi dziri patatu. Kune nhutu dzengozi, kune nhutu dzekuberekwa nadzo dzedzinza. Dzengozi ngedzekuti muchinoripa ngozi yacho nhutu dziya dzabva dzapera, chivanhu icho. Okay. Dzedzinza ngezvedzinza zvokuti pana sekuru nasekuru vaimbodonha nhutu vachiita sei. Zvinonetsa kuzvirapa. Okay. Izvi zvenjuzu izvi zvinoda kuti atodzoka kumvura. Adzoka kumvura, unokumbirira kumvura. Njuzu iya yoenda komurapa. Okay. Ndine example yemukomana wakambotorwa nenjuzu. Atorwa nenjuzu ameno zvakaenda kunoitika. Achida kunzi iye tsanangudzo dzake aida kuti njuzu yaida kuti arape. Asi mukomana uyu azobuda, akatora nguva arimo achibva azobuda. Azobuda kudaro wakatanga kuita mapundu ekuita sekunga munhu ari kudevelopa herpes. Mapundu iwayo vanhu vakambofungidzira kuti iherpes ichapera. Asi akanga akangoita madukuswa muviri wake. Echichiti mukuputika kuya echindobudisa zvironda. Ndizvo zvakaita muchinda. Kunyangwe nanhasi uno mukomana haana kubvira adzoka kumvura ikoko. Mwiri wake unondoputika mapundu iwayo, watoremara. Saka munhu aipiwazve advice yekuti dzoka kumvura ikoko unokumbira. Okay. Wakumbira inokurapa. Chirwere chaanopiwa nenjuzu unorapwa nenjuzu. Haurapwi nemunhu ari kufamba panyika panapa. Ndo mazire endinoita pazvinhu zvinenge zvakaita saizvozvo Elder. Okay. Wow. Saka challenge imwe yatava kuita izvozvi ndeyekuti mukomana we anogara ari ega. Haana kana munhu. Baba vakashaya, mai vakashaya. Mukoma kwanzi vari UK. Mukoma yakatipa zita rake papati 1 yedu takatoritaura. Unfortunately panapa handina zita iroro. So tingapaita sei? Chingatodikana apa ndechekuti munhu asina hama dzinokwanisa kumubatsira. Taakutozviisa kumhuri yeZimbabwe. Okay. Pane vanogara mudhuze maari ngavaite mwoyo murefu. Nokuda kwekuti munhu anenge arwara mwana mudiki asina chaachaziva. Otherwise waakutotarisira zuva rake kuti dai ndafa hangu ndazorora apa achine upenyu huchiri kuenderera mberi. Munhu akaita seuyu ari kutoda counseling. Okay. Yekumunyerewesa mwoyo wake
kuti udzoke memori yake idzoke peyanga iri semaitire akazviita pakutanga. Oedza kuenda kunobatsirwa nenjuzu iyoyo, zvinhu zvinomuitira zvakanaka. Dambi kuti tingati kuchipatara kupi kwese handoni paine chiedza chinenge chiripo. Hapana chiedza. Saka ngatidzokei pamataura kuti anofana kuenda kundokumbirira kumvura. Anoenda nani? Ngatoenda ega semaitire akaita chinyenga musikana wake. Nekuda kwekuti akaenda neumwe munhu otherwise haibudi. Ichayo inoita zvinhu zviri secret. Semaitire vakaita vari vairi vakanodanana. Saka zvinenge zvichidikanapo ngaende ari ega semunhu ari kunotaimira musikana wake. Okumbirira. Akumbirira. Njuziya yobuda. Yotaura naye. Yamupinza mumvura yomupinza mumvura. Yomurapa maronda iwayo. Kana kuti zvinenge zvakuna chiremba vanoziva. Asi patinenge tichityira kuti anonotora chiremba asingazivi makumbirwe enjuzu kuti ibude ichitaura naye. Zvakuda chiremba ane shaire njuzu. Osvika woita chanhu chake chaanoita semazire aanoita achipinda mumvura kunotora mishonga yake ikurapa. Language yavo vanowirirana. Njuzu inobuda. Kana kuti munhu iye anopinda mumvura. Apinda mumvura vanokurukura imomo. Anobuda nemishonga. Anobuda nenjuzu iyoyo orapwa. Akaenda nemunhu asingazivi anenge akutonowedzera zvehasha kunjuzu iya. Nokuti chitiko chiri kuitika ngechekuti kana asingachaoneki mukadzi yene murume uyu, zviri kureva kuti injuzu. Haasiri munhu anofamba panyika panapa. Waifarwa kunge ari kuziva paari kugara. Dai ari kuenda pamba pake. Zvino pamba pake haapazivi. Kana vaisangana musango, kana vaisangana papi, njuzu inokwanisa kufamba iri mhepo, inokwanisa kufamba iri munhu, inokwanisa kufamba iri mhuka. Mapipi enjuzu anonetsa akasiyana siyana. Saka anofarwa kuti aende kumvura ikoko onokumbirira, kana kutora chiremba anoziva kukumbirira, ane shaire njuzu, anowirirana language yake nenjuzu, zvinoita zvakanaka. Saka tomboti haana kuona chiremba aruda kuenda ega. Munoziva here maitiro aanofana kuti aite? Handingazivi zvangu maitire aanofarwa kunga achiita. Asi zvandinoona rubatsiro rwandingakwanisa kupa kwaari ngerwekuti ngaende, aenda anonokumbirira. Handizivi patsika dzavo kudetemba kwavanoita mitupo yake, pamutupo wake kuti anodetemba achiti kudini. Chekutanga unotanga kudetemba kune mutupo wako iwewe, kune wedzinza rako kuti wakuzarure dambudziko rako raunaro. Wokumbira kuna Mwari kuti apindire aise nyasha mukati mwedambudziko rako raunaro. Wapedza izvozvo unoona chiitiko chinokwanisa kuitika pauri kana Mwari ada kuti unge uchirarama panyika panapa. Zvinomuitira zvakanaka. Kuti titi isusu ngaende aine mishonga yonjuzu ndiyo muridzi wemushonga, hazviiti. Saka ngatoenda sedunga munhu otonokumbira kutohwarara. Inobuda semabudire yakanga ichiita pamazuva akanga achionana naye. Angori munhu zvaari. Hapana chimwe chinhu. Hapana. Kungosvika otoombera, otokumbira, odetemba pamutupo wake wedzinza rake. Kubva kune wakapedzisira kufa kusvikira kune wakatanga kufa, osvitsawo wakafa vanondaudzana tiri patsika dzedu. Ndiri kushumira kwamuri imwi baba wangu, kwamuri imwi mutete wangu, kwamuri imwi mukoma, zvitsai kuna nhingi nekuna nhingi kusvikira kuna musika wangu. Kunyange kumudzimu kwamai vake anofarwa kuti ashumire futi kumudzimu wamai vake kuti zvimurerukire, nekuti mbereko yakakosha. Munhu anochengetwa nemidzimu miviri, wekwamai newekwababa. Anokumbirawo kwababa, okumbirawo kwamai. Dzimwe dzenguva unoitirwa nyasha, zvinhu zvinomuitira zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe ndo hurukuro yatati nayo nhasi naHeadman Chigodora pamusoro paMichael Mataga, uyo wekudanana nemunhu atiri kufungidzira kuti pamwe injuzu here
kana kuti munhu anga akaromba kana kuti aitawo zvemanjuzu ameno zvakaitika ikoko, asi situation ina mataga haina kumira zvakanaka, haisi kufadza. Nyaya yake inosuwisa. Pane mukana here Headman wekuti zvichida pamwe haisi nzuzu, pamwe munhu waiitawo zvemanjuzu anga akaromba? Ya elder, zvinoitika zvinhu zvakadai. Ndinofunga vari kupinda pasocial media vari kuona zvinhu zvakawanda. Social media chinhu chakakosha, chinodzidzisa. Vanochishora zvavo, asi chinhu chinodzidzisa. Ndine tarisire kuti ndine video rendakaona remukadzi wakadanana for 5 years, wakadanana neghost kwakuitiswe pamwiri. Kwakusvikirazve pakuti enda kuna mubereki wangu nefoni. Wabereki kwari mwana wedu wakafa after 5 years. 5 years dzatodarika mwana wedu afa. But uri kuti I'm pregnant. Apa wadanana nechipoko. Mati Headman, mirai. Akadanana nechipoko. Ndobva vatorara vese. Kwakurara vese. Ndobva aita pamwiri. Kwakuita pamwiri. Ndobva azonzi chienda kuhama dzangu nemukomana. Undodi enda unogara ikoko. Kwakusvika kwakuona mai nevakunda hanzvadzi dzake. Kwakuti ndauya ndiri mukisikana vanhingi ndine pamwiri pake. Avakati mwana wedu wakafa 5 years afa. Akati aiwa, munhu anotoparadzana naye apa. Mira nditomufonera. Achitofona foni chitodairwawo. Kwakudaidzawo vamwe. Uya mutizwiro chitiko chiri pano kwazi iwe munhu yakadini? Munhu yakafa. Zviri kuitika ndokuda kwekuti pasi rineri vanhu vakushanja. Vanhu vari kufa vaine mhosva dzevainadzo dzakasiyana siyana. Vari kuenda vari kunodzingirwa zenda kudorwa mhosva dzako kwakuya kupara dzimwe mhosva vari pamweya futi. Saka tinofanirwa kuti tuone pane vanhu vatinenge tichidanana navo. Munhu ndakambomuone, munhu ndinomuziya here. Zvekundosangana kundoti changu apo chohope dzebofo. Kuti uti rakarara rakamuka rireki bofo. Iwe kuti waita saizvozvo. Ndinoona zvimwe zvacho zvinozotipinza muna taisirewa. Ndizvo zvana mukoma maikere. Vakomanaka. Mwandivhundutsa ini. Ndio zvakaitika elder. Alright. Masoko amungada kutisirawo kumukomana uyu Headman ekutiwo pamwe anganyaradzikawo nedzimwewo hama dzakatarisa kunzeko. Mashoko andingada kusiya elder ndeyekuti mukoma Michael ngavaende kumvura. Vakasununguka moyo wavo semaitire vakanga vachiita. Vanokumbirira ngazvirambe vaedza. Ngavanohwarara nokuda kwekuti vakadanana nemunhu asingadananwi naye, vakaramba munhu asingarambwi. Kuti vachizodzoka uyo munhu uyo nedzimwe dzenguva kuronda iroro riri kutoshandiswa kurapa zvimwe zvirwere zvevamwe vanhu pakunyobvoka kuri kuita nyama dzavo. Ndichizoti zvekune mhuri yeZimbabwe vari mudhuze, kunyange vasiri mudhuze, vakasununguka, vanozwa kusundwa nedambudziko rinenge rawira pane umwe wedu, ngatiedzei kumubatsira nemashoko ekumunyaradza. Ngatiedzei kumubatsirawo nechinoita kuti ange achirarama, chekudya kana chii chinoita kuti munhu ange achirarama panguva iyoyo, nokuda kwekuti semaonere endakaita ronda rake, munhu asisitorina nepower yekuti angatora badza kusenza kudhiga pasi, yata hari yekuchererapo. Saka chapo chacho kuti timubatsire, tamubatsira munhu woita zvakanaka. Dzikasara dziri mbabvu asi munhu aita zvakanaka, rabasa remadoctors kuti vangakwanisa kurihila sei ronda iroro kuti mbabvu dzinge dzakavharika. At least zvingava zviri nane elder. Ndori basa ringakwanisa kupa pana mukoma Michael. Maita basa Headman. Muri yeZimbabwe tinotenda zvikuru. Nhasi tichadzokazve nyaya yedu haisati yapera yamukoma Michael Mataga. Munoitarisira inogona kungobudira futi kwa Headman Chigodora, because tiri kushanda tiri pamwe chete navo Headman Chigodora. Zvichida imwe episode yacho tinogona kutongoikanda futi ikoko. Semazuva ose musakanganwa kubaya pakanzi subscribe yapo, mobaya ka notification bell kanobuda ipapo,
kuti zviite zvakanaka. Vaya vanga vachimbotivimbisa kuti tinoda kuenda, tinoda kuti musvike panzvimbo chaipo munyatsi kutaura nemunhu, takakumirirai. Munongotibata panhamba dzeutindi dziri padenga idzo. Mouya kuWhatsApp kwedu tokurukura kuti zvifambe zvakanaka. Fear not, sin not. Bye bye. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata. Utindi TV yababa kanjanda, uyai kani muone eutaka njanda waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana meta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende baba nesuo tasimuka tarirai